Muri yeZimbabwe, aiwa Christopher Mutsvangwa ari kususpectiwa kuti anenge ava kubetsera Chamisa nokuti munhu munobuda muchinzi the leaker of mnangagwaZim coup secrets is now helping Chamisa. Kuri kunzi Christopher Mutsvangwa anoziva nemacoup secrets amunangagwa ari kususpectiwa kuti anenge ava kubetsera vanhu muzvo Chamisa. Muri yeZimbabwe, sati amuendera mberi nenyaya iyi nokurudzira bva wasubscriber, wolike, wotina on the bell icon. Tombochiona maupdates atokupa pano paZim News Live nokuti nhau dziri kwamadzitendera kuti aiwa avaemazo mnangagwa vanenge vavakutya vaChristopher Mutsvangwa nokuti pane munhu anoyanyora achiti in ZANU-PF they spit you out like that no matter how much you contributed to the status quo. Mutsvangwa was instrumental in the coup d'etat of November 2017. He rallied behind ED, his boss, mobilized the opposition, civic groups, the war veterans, and energized the general public. But that doesn't become a ticket to becoming ambitious, to dreaming of becoming the next president in ZANU-PF. They spit you out faster. Sato yashitakwa na uzinza aiwa ene munhu ati achiti ZANU-PF haimbo kumisi vakangokuona kuti tango kususpecta sezvo zvakaitwa Christopher Mutsvangwa akaoneka kuti Christopher Mutsvangwa atichamudzidzisi kuti takamira sei ndobvarwa pasi kunyange ake pakafaiwa out pakadzingiwa hapana kutakwa reason yekuti adzingirwa nei aya kunge wakufungidzira kwevanhu kuti aiwa anenge ari kususpektewa anenge ari kufungidzirwa kuti hasisina kumira zvakanaka anenge akubetsera vanozo Chamisa. Samuri yeZimbabwe, chimbotiudzei mafungiro enyu kuti munoti kudii pamusoro penyaya iyi yaChristopher Mutsvangwa. Pine mucomment section medu mutiudze mafungiro enyu. Ava musakawana kusubscriber, kulika, kutinoita on the bell icon. Tirambochiona maupdates anokupa pano paZim News Live.